Gachuya. Icho kwa muri ya Zimbabwe ndimo mukadima kupapfadza mukadima kutsudzura zvikuitika matima nawo senyika iro. Muri ya Zimbabwe ndiri kutaura pano. Paka. Mutoko Makaha. Beyond, Deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni ho, varoya vanapiro mumba. iwe. Mutoko Makaha, chiri kuti kudini. Icho kwadi muri ya Zimbabwe gandiri ndiri mukati mekure vane kutsudzura ndechiti pane murume ane mukadzi wake hanga ane mwana negore 9 months ndokubva mukati menzvimbo yeMakaha ndokubva aenda kune imwe nzvimbo iri pedyo ipapo inonzi kudombo ndokubva aenda zvake kunova ndokuna sisi vake vakaroorwa nemurume wavo kunova ndokune mukwasha ndokuenda nemukadzi wake ane gore 9 months asvika ipapo ndobva vagara ndokuita 3 days mazuva anokona kuita 3 vakagara vari pamba pemukwasha pamba pasisi ende chokwadi peukama unogara wakasununguka vapedza kugara ipapo vakazobuda mukoba KB vane nzvimbo dzemanheru vachishevedzera kuti iwo vane kwavakuda kuenda asi akabuda kuri kuma 8 manheru achiti mukwasha sisi wangu pane kwandiri kubuda ndoda kuenda nemudzimai wangu tombonoshandirwa kwamadzimai nenge vafamba kudaro vakasvika pedyo pane rumwe rwizi runoyambuka takuenda nzvimbo inoshedzera kuti nyanga vabva mukati menzvimbo yeMakaha tenyoro shibiri bhinifo vakachiwemba kimiziki acha saka ndiite sei icho kwadi muri yeZimbabwe murume abuda kumanheru vanhu vaenda kudaro zvakaitika ndezvekuti vafamba kudaro vasvika mukati merwizi rinobatanidza nzvimbo yeMakaha kusanganisira nzvimbo inoshedzera kuti nyanga ndo pakasvika ipapo vanhu vanotaura chiti iwo vainzwa munhu ari mukati mekuchema vanhu vasinganzwisisi kuti kana kuti wanga usiku asi kudaro zvaitika kudaro murume uyu akarova mukadzi kusvikira afa ndokusiya ari mukati pedyo nerwizi aona kuti mukadzi afa mwana akagara pasaiti kuseni kuma past 5 dzekuseni past 4 past 5 variko kumusha vanhu vanomuka vachienda kumabasa avo kuenda kumaminda vamwe vanotsvaga mombe dzavo zvinoda kuita sei vari mukati mekufamba mumwe murume ndobva ona kuti kamwana kaka anga kabatisoka pane zvimwe zvigubhu zvinopiwa vana zvekuti kana imwe nemukaka kana maheu kana ingachingoma kakabata zvako kamwana akasikutoziva kuti amai vaita sei vafa kamwana kanani ndobva aona achingoti fambei kusvika padhuze ari kuona pane mukadzi akarara ahana kana hembe ari marisechi murume uyu ndokumhanya kuenda kwaSabhuku but nguva yekuenda kwaSabhuku anga asiri 1 vamwe vakasara vakaita senge kuti vakatarisa paipe asi pavaitarisa vaona kuti kune munhu ari kufamba uyu ari kure uyu but munhu ari kufamba achicheuka ndobva vavanda right murume pakamhanya kwaSabhuku ndokunouya nevamwe ndokumhanya kusvika paipe vari kuona pane mwana saka vasati vasvika ipapo murume achibva asvika ndobva atora mwana uye anga achifamba achihwanda uye achibva atora mwana nguva yakakuti achisimudza mwana vanhu vaivanga vakavandira ndokutanga kutaura nanaSabhuku vavepo iye achibvona kuti panapa ndaonekwa ndokutanga kufamba achienda kune vanhu sukanzi makadii zvenyu sukanzi ndiri kutsvaga mukadzi wangu zvandiri kumutsvaga handisi kumbomuona asi panapa ndaona ndaona mwana zvikanzi iwewe unobva kupi kuwai wangunanga kuro kuti ndokune mwana kusiri kwaunogara ndokuzooneka kuti murwizi ropa ranga rakawanda rimwe riri pamatombo kurova kwaita kwaita mukadzi kusei wangunanga panapa yes taura nyaya yako kusvikira vanhu vashedza mapurisa kusvika murume akutozotaura kuti mukadzi nditakaita sei ndakauraya mukadzi ndakamuruva ndakadai but pamukadzi uyu muri yeZimbabwe pane zvisipo zvisipo pamukadzi zvinhu zvakafanana neziso zvinhu zvakafanana nezino uyezve kugotsi uku avazvinzwisa kuti chichakaitika zvisinge pakachereka here pane zvakaitika so murume uyu akatirwa nemapurisa mapurisa murume uyu vamirira izvi zvekuti mukadzi uyu aendisiwa kupostmortem vachimubvunza pane here zvakataura chikonzero chakapa chakaurayira mudzimai wake ende ari mukati mekutaura akazotaura panzvimbo yemukwasha wake kunova ndo kwaakapedzisira kubva nemukadzi uyu mukwasha achishedza achisvika ipapo akangoti baba makauraya munhu kemu nekuti makabuda manheru nozuro muchiti imimi ndiri kutora madhamu toramboita sei toda kumbondobatsirwa vanhu sungai munhu wakomana ndo vakauraya mwana achibva kutora zvokuti kana pane zvimwe zvakataura maybe akazokwanisa kunotaura
aine mapurisa vanhu mutemo saka vanhu iko ndozvamirira kuti boita sei asi chokwadi chakazara munhu akaita sei akafa ene nzvimbo yemakaya ndiri kutaura yafa vanhu pamazuva anokuita 7 days pafa vanhu vaviri mushure zvakare memukomana akarohwa nevakomana makorokoza painge pashayika foni inoita $10 vakamurova kumapasi 8 dzemanheru vamwe vakamuchengeta kusanganisa muridzi wefoni akanga aripo ipapo ndokumuchengeta pamakomba avo vamwe muridzi wefoni semuridzi wefoni achibva aenda kumba achiti mangwana makuseni chatora munhu uyu toenda naye kupi kumapurisa but mukatase pavakomana vanokorokoza pane mvura inosefwa nemadhaka yekuti inenge ichiendesa madhaka kwawo achipinda mugomba imomo ndo maiyikwa mudhaka iroro saka mangwana makuseni vamwe vachiti takuenda manje kuti tinobata mukomana wewe tichimuendesa kumapurisa vari kuona mukomana akafa kudhara vakatonga vega mapurisa kutaura kuno kwatiri kuita ane vanhu vakatobata pavanhu vakabatwa ipapo yaendeswa kuchivanhu kunde vatungamiriri akazosvika tuchida kuti pane mombe dziri kudiwa dzinogona kusvika 22 kana kuti 18 sikakanganise asi pane zvinhu zvekuti mukomana uyu awanikwa achavigwa pakabudiswa mombe dzinokona kuita izo 13 10 plus 3 gumi nenhatu plus $2,000 US kuti mutumbi uradzikwe asi vanhu ava vari mumaoko emapurisa baba Isabel inga tinotaura wani kuti kana wakanganisirwa rega kutonga wega kana dai vakaona kuti foni yashayikwa iri worth $10 vakadii kutora munhu wavaifungidzira kuti ndiye ane chekuita nekushayikwa kwefoni vakaenda naye kumapurisa mapurisa vakatsvakurudza vakamubvunzisisa munhu uyu kana akawanikwa ane mhosva akabatwa tarisai muone manje tagara tichitaura nenyaya yedomestic violence GBV kana wakanganisirwa kana waona kuti hamusi kunzwanana nemudzimai wako tsvaga vanhu vanoita sei vanokubatsira kana wabatwa nehasha suduruka enda kure wozodzoka kana hasha dzaita sei dzasirira tinotaura wani tsvagai mapurisa vakuru venharaunda vekumachechi vanokubatsirai kana musiri kunzwanana mumba tarisai muone murume uyu chii chakaurayira mudzimai regai tatinzwa kuti mapurisa tsvakurudzo yavari kuita vachabuda nenyaya yokuti kudini 11 minutes to 11 ndopafika nthawe pali manje tibaka kudiura bata tichibva kano kanyumbo kuchokera ka kuna muzo 7 asambeni hela hanzi radio yadirwa shuga ndinonzi Simon Magwenzi ndiri pamanika ku Mozambique icho brise all right